Bizo rangu ndinozi Christopher Siduna mukoro nyoka nyuma kati wani kweshuka munga daima kati boko boko muri ndima na zayo kanyika ya diye Zimbabwe. Chishano 1 December. World AIDS Day. Matiri pandanoka gini mukindi. Mamuno dakara ere. Machikupinda kakwatiri kuita mchilongo hapa imba kumakomo. Mnachilongo chitino hinana kupanga kwa zatuko folkloko atei wani masika tiri pandanoka gini mukindi. Pandino kubonga kapuru tipuro kusakuva. Na wanga inesu kuvange mukuo 9 o'clock atei zino pandirizo tiraka na chilayo. Amwakaita wana kiti woye. Mamuno dakara ere. Afarai day. Waikupa na igungwa. Matiri Papa live streaming www.diamondfm.co.zw. Matiri Papa Facebook Diamond FM Zim. Matine mwimbi watine mzora nyamashi uyu. Mamuchilongwa waimba kumakomo. Mamukoma mwakadini. Dinofara baba murize. Dinofara mwauya. Totenda mwana. Tinotenda. Mabatere vangada kuzwa kuti Bizo ndiani? Mazita ndiani? Takudzwa Nyatsoka. Mukoma Takudza makatanga rini nyaya dzekuimba idzi? Ndakatanga 2013. Machicha kakusundai kuti munge muchipinda kamunyaya dzekuimba? Okay, mweya mutsvene vakandishandura ivo vomene. Then vandishandura ndangotanga kushandisa chipo changa chiripo kuti ndirumbidze Mwari. Matinotenda. Tingaziva sei kuti pamweya mutsvene apa vasvika apa? Ndo vakutaura, ndo vakushanda nemunhu. Mweya mutsvene kazhinji vanoshanda kuburikidza neshoko ravo uye vanoshandura munhu zvekuti kunyange vanhu vanoona uye pavari kubata vanhu vanotanga kuona vega kuti uyu ndimweya mutsvene. Matinotenda zvichakadaro mani madamba refu mangani makubva pamakatanga mugore ra2013. Chikoro chaimbondibata but so far ndine one album randaya naro. Mari nedzimbo dzinosanganisira El Shaddai, Emmanuel, Glorified, kwandiri kuenda Speak Your Word, Who I Am. Tinotenda kachakadaro regai ndisemudzekana aka kanonzi iko kwandiri ekuenda. Anonzi iye Takudzwa Nyatsoka. Pasipano chandino izo zimwe nguva inorasa tariro asi Calvary yakapedza basa na Jesu ava rutiziro rwangu na Jesu ava baba vangu vandiri kuyenda panyakananga kupwinya zvachose na Jesu ava ruponeso rwangu na Jesu ava baba vangu kwandiri kuyenda panyakananga kupwinya zvachose ropare tsinzaram aisada mikudini kuti ndizame zvino ndaona zvaramba zvino ndamugamuchira akati zvapera ropa rake Jesu rakataura zviri nani nhasi ndoenda mberi na Jesu ndoenda mberi zvakadyiwa negwatakwata namupedza chose nhasi zvodzoswa kani awakatendeka kani Mwari wangu anoshambisawo baba Jesu ama Jesu ama Iwo baba
Tachose hama yangu unodiwa nashe. Tachose hama yangu ulimu unodiwa nashe. Tachose hama yangu ulimu kundiwe. Tachose hama yangu unodiwa nashe. Tachose hama yangu ulimu kundi. Na Jesu ava utiziro wangu. Na Jesu ava baba wangu. Pandiri kuyenda pandaka nanga. Kubinya sachose. Na Jesu ava uponyeso wangu. Na Jesu ava baba wangu. Pandiri kuyenda pandaka nanga. Kubinya sachose. Banonzi iye Takudzwa Nyatsoka makubvaka panharaunda yemarondera. Dzimbo dzenyu dziri kutambirwa zvakadii nevateereri? Ndinotenda Mwari, vanhu vari kugamuchira stereke. Kungadai muri mumarondera imomo, ndakatonominatwa pamarondera music awards ari kuitwa mangwana. Then kuzvishavane people have been receiving music yangu zvakanaka. Matinotenda zvikuru. Vangada kubatai vangakubatai panhamba dzipi? 0783 212 689. Mungadzokorera vane pekunyorera atotora kazvinyoreso tonge tikwanisa kutora namba dzavo dzenhare tobatana pamwe chete navo kunyangwe zvakare kana muine Facebook page mungapa vateereri. Alright, 0783 212 689. Then pa YouTube ndoshandisa zita rekuti Takudzwa David Nyatsoka. Pa Facebook Takudzwa Nyatsoka. Matinotenda 078-222-8578 ando petinopochera kamwadi vanda kungena mune chino chikamu chechirongwa avoimba akumakomo. Tiri pane rinoka Gindi Mukindi Radio Diamond FM. Adisiso yechirongwa ande kuti vateereri vanga vachisangana kane vaimbi uye vaimbi vachisangana kane vateereri kubudikidza nechino chikamu chechirongwa 19 minutes past 12. Mbakando akusimudza akakanonzi Speak Your Word. Mamuimbi Takudzwa Nyatsoka. Mavari pa live streaming www.diamondfm.co.zw. Speak your word into my life. Speak your word into my life. I open my heart as you lead my faith. Speak your word into my life. Speak your word into my life. Speak your word into my life. I open my heart as you lead my faith. Speak your word into my life. Out I live, out I live, Wadi Baba. Out I live, out I live, Jesus. Dasarura moyo, datarisa ini. Tauraine ni Jesu, Tauraine ni Wadi Baba, Tauraine ni Jesu,
Sarura moyo Datarisa ini Taraineni Jesu Speak your word, Lord, into my life. Your word, Lord. Speak your word, Lord, into my life. I open my heart. Open my heart. Speak your word, Lord, into my life. We worship you, Lord. Speak your word, Now my time. Lord, into my life. Open my heart. I hunger for you, my Lord. I thirst for you, Holy Spirit. Yosidurura kwamuri, my Lord. Open my heart. Worship you. Be adored. Be honored, my Lord. Be honored, my Father. Speak your word, Lord, into my life. Moyo wangu pamuri, Mungu zangu pamuri. Moyo wangu pamuri, Mari Baba. Moyo wangu pamuri. Bakuimba kwa Takudzwa Nyatsoka akamboka chinziko speak your word. Taura inzwi renyu kwandiri baba. Adzimbo mukoma Nyatsoka munonyora zvadi. Dzimwe nguwa ndinoroteswa naMwari ndichipiwa message kunyangwe dai iri tune. Dzimwe nguwa ndinonyora sesong yekuti kwandiri kuenda kana who am I. Ndinonyora mushure mekunge ndadzidza zvimwe zvinhu muupenyu then ndoti regai nditiche vanhu vaMwari. Matinotenda nemanzwi kanaka akadaro. Vateereri vangada kunzwa kuti muimbi uyu wechidiki akawana here, zvakamira sei? Handisati ndawana. Muri mutsvaki. Yeah. Vasikana vakateerera. Dhodha akujoka hangu. Friday 1 December 2017. Natirimo mukati mechirongwa chinonzi Chovoimba kumakomo. Takatarisana nenyaya yemakolabo. Matimatango here kubatana nevaimwe vaimbi kana kuti mune urongwa hwachere kuti muzenge muri kubatana nevamwe vaimbi muchiburira dzimbo pamwe chete. Yeah, macollaboration izvezvi pane ati kutoronga yevabereki yekuti vanhu ngavakoshese uye vabate mushe vabereki kwete ngotarisa vafundisi. Saka ndiri kushanda nevekuHarare anonzi Charles Ibeck anorekoda ana Matthias Mere. Tichange takangowanda ipapo about 6 artists pa one song. Tinotenda 078-222-8578 078-222-8578 vari pa live streaming tiripo www.diamondfm.co.zw ndope munotibata. Diamond FM in conjunction with the Busy Bee will be bringing you live the 2017 edition graduation ceremony of Busy Bee Nursery School. Make a date at Mutare Museum Saturday 2 December 2017 at 10 o'clock. Tune in and join in the fun with your favorite DJs, Bat Hubs and Lambi, aka Lambi. Mandio chinenge chitika mangwana. Uyai tisanganekane nepfenyuro yeDiamond FM pa Mutare Museum Saturday 2 December 2017. Matinenge takabatana neveBusy Bee Nursery School kubva nenguva dza10 mangwanani. Uyai tisangane nevashamarari venyu Baba Watabs naLambi. Chakadaro regai ndisimudze kano kambo. Takudzwa Nyatsoka pachirongwa voimba kumakomo. Matiri kuno kwa Mutare akanaka kanonzi Who I Am. The Spirit of the Lord is upon me. Yeah. Who am I? Who am I? Who am I? In the Lord, I'm a flame of fire. Yeah, I'm blazing on fire. Oh, naona mwari
vachizoza vana vavo moto wedenga uri pamusoro. Rise up my friend in prayer, na Jesu hama kubinya. Who am I? Who am I? Who am I? In the Lord I'm a flame of fire. Yeah, I'm blazing on fire. Oh, you're the light of the world, my brother. You're the light of the world, my sister. So starting today, be confident. Starting today, go and explore. Who am I? Who am I? Who am I? In the Lord, I'm a flame of fire. Andinetsamba panapa kubva mutereri makaita wani mutapesi ndinoda kana makaita wani mimi akanonzi who I am kudzieko takudzwa nyatsoka hanzi makaita wani ini ndinoti vakapuhwa chipo mukoma avo hanziyo dzavo dzinotiswededza pasi ndenamarure handini maifadzai pasakubva ndinobonga nayo nqwadi kwakadini kumusa mukuru wedu kaweesa kubva nandine zvakare tsamba panapa vanogona kani manzwi avo akarongeka ngavarambe vakashinga handini baba rudo kwamuzokomba muterere mukuru wegendi mukindoyi akurisei kwamuzokomba 078 makadiko mutapesi dhuna pakanzi sinduna ini ndinonzi sidhuna ana kuisaki zita rake muterera asi ndinotenda nekutekeswa kuchingamidzwa. Hai DJ muimbuyi anogona ngaramba akadaro ndini simba magura pachikanga maparisei pamuzi mukuru wedu wechikanga pandinobonga nayo tsamba 078 8578 mukoma vanogona chaizvo ngavarambe vakadaro hanziyo dzavo dzinokomborera ndini price side kana kuti baita unzi praise paodzi handinobonga nayo tsamba ndatenda hangu kani. Uyu ndiani uyu kani vanogona zvokuti ndini mai vai vavhaino mapadora pindo apo mapakadi padora maparisei pagutaurare munyarare nyanga nyamaro parewa munyatate nyamuka marusape marondera muchidima umo paradise park chipinge kanyi Bechnav bridge muzokomba mamuti usina zita amurambinda amuriseisei amukoma vanogona kani vanopinda chechi ipi ndini agreement uda kuindawa kuchechi kwavere agreement hanzi munopinda kereke ipi? Ndinopinda chechi inonzi representation of God. Matinotenda Diamond FM in conjunction with Busy B will be broadcasting live the 2017 edition graduation ceremony of Busy B Nursery School. Make a date at Mutare Museum Saturday 2 December 2017 at 10 o'clock. Tune in and join in the fun with your favorite DJs Batabs and Lampi 12:30. Of Grace International Church invites you to a restoration and worship service with Prophet Shem Hungwe at Takudzwa Mutare on Saturday 2 December 2017 from 1 p.m. to 6 p.m. The sick will surely be healed, the lame will walk, the blind will see, and many more works of God. We are imone kubata kwa Mwari kuburikiza ne muranda wake Prophet Shem. Come and hear the word from the man of God, Prophet Shem Hungwe. Mutare, surely the Lord has remembered you. Don't miss out on a life-changing encounter with the true prophet of God. House of Grace International Church. Zvakaputika zvodzoserwa panzvimbo, zvakabiwa zvodzoreredzwa nekuti kuna Mwari kudenga. For prayer line, please call 0779 548 038 or 0737 825 703. Prophet Shem Hungwe, the voice of God through his anointed servant. Oh, man. Are you okay? Look, come on, that's stupid. You're gonna be all right. No, let me stay here. Here.
A healthy lifestyle is everyone's dream. Because we value your health and we cherish a healthy nation, that's Monica Post and Diamond FM presents to you an opportunity to pursue your health goals. It will be a Family Wellness Day on the 2nd of December 2017 as we uphold family values and advocate for solid and happy families. Therefore, we invite you to participate in the 5-kilometer fun walk and Zumba from Manicaland Motoring Club at 6 a.m. Take your body to task, push yourself to fitness, lots of fun and games and prizes to be won. Advertisers, grab the opportunity and get exhibition space, print and radio advertising space available for unbelievably low rates. For more information, call Spindiwe on 0773-216-457 or Peter on 0774-029-953. Manika Post, it's not just news, but hot news from the East. Mandio zvinenge zvichitika kamangwani Diamond FM, always on top. pauye tihlangane negindi mukende redio reDiamond FM apapo panenge paine family wellness apapo tinonga tichidakara pamwepo nekurumba nekudini nevashamarari vanonga varipo apapo yaitihlangane navo. Mazwi emungada kupa kuvateereri manzwa kamaresponses maresponses apiwa nevateereri. Imi semuyimbi, how are you feeling? Zvinorevei kwamuri? Ndinonzwa kuninipwa zvikuru. Ndinotenda Mwari ndichingoti rambai muchinditsigira. Mwari vachandisvitsa pavanoda. Totarisawo zvakare munyaya idzi dzekuimba. Imi semuyimbi mumakore 10 kana kuti 5 anoteera, since iri riri damba refu renyu rekutanga, munotarisa kunge mavapapi takatarisana nenyaya dzekuimba idzi? Semunhu akazvipira kuti ndichaimbira Mwari kweupenyu hwose, ndinovimba kuti after makore 10 maalbums anenge awanda, then live DVD ndiri kubudisa even 2018 uyu. Saka mavideos nezvakawanda uye ndinotarisira kuva a full band by that time. Matinotenda. Uye boka renyu ndivanani varimo vanobatana pamwe chete nemi mukoma tako? Ndinobatana anonzi Pastor Ian Sani, then Agnes Manyika ndiye main backing vocalist wangu, na Elasi Gumbo anondibeka zvekare. Matinotenda nadzo tsamba vateereri. Maregaini simudze kanaka kanonzi iko glorified. Muimbi watinaye anonzi iye Takudzwa Nyatsoka. Machirongwa voimba kumakomo. Adisiso yechirongwa ndeyekuti vaimbi vange vachisangana kane vateereri kuburikidza kane chino chikamu chechirongwa. Zita rangu ndinonzi Christopher Siduna. Mufaro wangu kunge tiri pamwe chete kamuri yeZimbabwe. Tiri pano pane venyu radio Diamond FM. Munokwanisawo zvakare kutibata pa live streaming www.diamondfm.co.zw. Tiripo zvakare pa Twitter Diamond 1030 FM. Tiripo zvakare pa Facebook Diamond FM Zim. Mukangoba yepo papo mamunotibata. Manamba dzedu dze WhatsApp nema SMS 078 078 223 chirongwa voimba kumakomo. Chirombo changu kuti tiri kufadzwa nacho chirongwa uye kuti chava ne Friday yakanaka. Mwari kudenga vati ichengete munyasha dzavo. Abba Father, you are greater than the world. Your name is Rapha, you're the healer of the world. At the mention of your name, Every tongue shall confess, at the mention of your name, every kingdom will shake. You are glorified today. You are glorified, Jehovah Adonai. I give you the praise, Jehovah. I give you the glory. Oh, glory. You are glorified.
are greater than the world. Your name is Jesus. You're my pillar every day. Hear the mention of your name. Every tongue shall confess. Hear the mention of your name. Every kingdom will share. You are glorified today. Lord, you are glorified, Jehovah Adonai. I give you the praise, Jehovah. I give you the glory, oh glory. You are glorified today. You are glorified, Jehovah Elohim. I give you the praise, Jehovah. I give you the glory, oh glory. Kuimba kwa Takudzwa Nyatsoka makambo kanonziko glorified mamakadiko mutereri pane penyuro yedu kaye Diamond FM manzi makadiko vamushamarari munofara here ndinofara wakadiko mutereri ndinotenda kanayo tsamba mandinewo zvakare tsamba yanyorwa kane mutereri ari kuti iye mavanogona zvavo mukoma avo from love more mukosho kubocha kwamarangi ndinotenda kanayo tsamba andinewo zvakare masora sei mutape avanogona brother tovapa sando dzavo ndini mai Brandon mavhumbu kuchikanga 3 andinotenda kanayo tsamba andine zvakare tsamba panapa yanyorwa kane mutereri makadi vamushamara ndokutambira nemufaro Takudzwa uyo manzi yake inokomborera anogonetsa ngaramba akadaro ndine Liberty Matara palifarm Liberty ndotenda kanayo tsamba rimwe vatereri vakuru pane kaino nepenyuro mauya ari kuti ye makadiko vasidhuna andafara kunzwa muchitaura shona ndanga ndisingazoti munogona shona aiwa pandinotaura English shona nechindau ndo mitaura mitatu yandinogona yakaiswa kapabumbiro redu remutemo renyika zvakaoma maswera sei vamushamari ndoda kutenda mukoma Takudzwa vanogonesa dai Mwari vava navo varambe vakadaro vapo mukadzi akanotya Mwari Natasha liwa yeko Greenside makutoshirwa karombo rakanaka kuwana mudzimai anotya Jehovha totenda Mwari tinotenda regai ndiedzeka kusimudza kano kambo Oh, man. Are you okay? What does it look like? Come on, that's stupid. You're gonna be all right. No, let's stay here. Here. A healthy lifestyle is everyone's dream because we value your health and we cherish a healthy nation. That's Monica Post and Diamond FM presents to you an opportunity to pursue your health goals. It will be a Family Wellness Day on the 2nd of December 2017 as we uphold family values and advocate for solid and happy families. Therefore, we invite you to participate in the 5-kilometer fun walk and Zumba from
Manicaland Motoring Club at 6 a.m. Take your body to task, push yourself to fitness, lots of fun and games and prizes to be won. Advertisers, grab the opportunity and get exhibition space, print and radio advertising space available for unbelievably low rates. For more information, call Spindiwe on 0773 216 457 or Peter on 0774 029 953. Manika Post, it's not just news, but hot news from the East. Diamond FM in conjunction with always on top Diamond FM in conjunction with the Busy Bee, we will be broadcasting you live at the 2017 graduation ceremony for Busy Bee Nursery School. Make a date at Mutare Museum, Saturday 2 December 2017 at 10 o'clock. Tune in and join in the fun with your favorite DJs, Bataps and Lampi. 078 222 8578 Atilipanernoka Gindi Mukindi Redu Re Diamond FM pa 103.8 and number 0 WhatsApp 078 222 8578 Tripanernoka Gindi Mukindi. Are you looking for your loved ones? Do you wish to ever see them again? And have you been wondering how to find them? Diamond FM gives you the voice to reach out to your loved ones on the reunion. Send your messages to 0718-830-830 or drop your details and those of the missing loved ones at the Manika Post reception area and tune in every Sunday between 8 and 9 a.m. Reunion, bringing family together. Diamond FM 103.8. It's got to be your best friend. Let's go. Gaindi simudzeka nakanaka nonzi iko Emmanuel bakubva kuna Takudzwa Nyatsoka. Emmanuel, God is with us, right? And he said, I'll never leave you nor forsake you, neither be disgraced. Persecution, he is with us. You're the light by one. I give you the glory. You're the hope I need. Oh Lord, I give you my heart. Oh Lord, Emmanuel, Emmanuel, It was prophesied about the coming of the King for the nations. One on the Father's heart, truly it was love. One and beloved, in him was God's mercy. Connection was lost between creator and creation. Jesus came apart between God and all the nations. Sickness breaking forth, no more healing for the nations. Lies breaking forth, then what was then the truth? Solution breaking forth, but leading to destruction. But it's so grace, abundance on the cross. White riches beaten, becoming our redemption. Now we live with God, He is forever with us. You're the light by one. I give you the glory. Oh Lord, you're the hope I need. Oh Lord, I give you my heart. Oh Lord, Emmanuel, Emmanuel, Giving the honor, giving the glory, giving the honor, giving the glory, giving the honor, giving the glory, giving the honor. There's no one I'll praise except Jehovah. God is the Most High. Impressed by His grace, I'm never ugly. It's better being the cause than the day we're out there. I'd rather lose coins and be left with my Jesus. If He is with me, I'm forever living. Out there is lies that can lead me to destruction, but it's so grace, abundance on the cross, where I was beaten, becoming my redemption. Now I live with God, He's forever ever with me. You're the light by one. It's all that I need. Jesus Christ, I give you the glory. I give you the glory. I give you
Andoshe tineta tiri panero kagindi mukinjeredo le Diamond FM 103.8. Abizo rangu zita rangu ndinozi Christopher Siduna. Asidu. Mukorara wenyu kanyi. Akundoti tono nokugara pane chinotilaye moto zekuti gindi mukiniri arabaka muriro. Akune vanga vasikazi kuterera mukava hina zve namba dzekukonga pavanga konda kumbata namba dzinze nare. Namba dzangu 0783 212 689. Ndodzokoro dzandi? Edzokororai 0783 212 689. Tinotenda zviri nyore zvakadii semuimbi wechidiki kuti musvike pamasvika papa kuzobuda nedamba refu. I-challenge hombe nekuti zvakafanana vabereki vazhinji avasapote kunyange iri gospel chaiyo avasapote mwana akadaita zvemusic. Then also nyaya yekuti zvinhu zvesva zvanyatsobatana, saka tisina magitari, tisina zvii zvinodiwa paband, I think zvinoda mwoyo wekutsungirira. Matinotenda saka rwendo rwakavanyora zvakadii support yamunopiwa kunyangwe kune vedzikereke nevakadaro makamatsirwa zvakadii uye kunewo hama neshamwari kuti muzobuda neproduct yakadai. Aiwa, ndinotenda Mwari zvikuru. Makereke kunyanya kwandirogara kumarondera vari kundikoka angadai ari ma-live shows kuitira exposure yangu, then also kuitira kuti ndiwanewo pekubata ndichita amwe ma-projects, then also hama dzangu dziri ndikurudzira kuimbira Mwari. Batutarisawo zvakare nyaya dzemabasa echikoro uyewo zvakare kuti muri kuchikoro uku muri kuita zvekuimba, makazvikwanisa sei? How was the journey? How did you manage to put the two together and how were you coping? Hazvisi nyore nekuti one ndiri kustarta zvinhu zvisinei nemusic. Ndakachistarta paMSU, then ndoti ndiri kukompoza music, ndiri kuimba, ndoti zvekare kuchurch ndochita basa raMwari, asi ndongoti inyasha dzawo dzinotigonesa. Tinotenda semuimbi wechidiki takatarisana nezvirwere zvepabonde, tichiteedzaka kuti nhasi uno izuva reWorld AIDS Day. Vazhinji vacho vanoti munhu akaita celeb vanobva vamhanyirako. Semuimbi neage yenyu, how are you coping? Kuti vasikana vasiku, how are you coping nenyaya dzemadresses? Zvakaoma, zvinoda kuzvibata chaizvo, ende ini sedunga munhu ndakazviona kuti I need to be so disciplined panyaya kunyange angadai ari ma-relationships because zvinoputsa. Okay. Tinotenda shoko ramukada kupawa kune vechidiki vangada kunge vachipinda mune nyaya dzekuimba idzi asi vanoti pamwe zvingave zvakaoma, kurudziro yamungapa kune vaimbi vechidiki vangada kutseka katsoka dzenyu vachipinda waka munyaya dzekuimba idzi? Ndinonyanya kutaura kune vegospel ndichiti ukapinda uchida kuimbira Mwari zveshuwa Mwari vanokuona, you see you through. And also kunyange vasingaimbe gospel vanoimba dance nezvimwezvo, kuti ubudirire I believe kuti inyaya passion, ukasaita give up pamadreams ako. Tinotenda regai ndisimudze kachiziso chiri panapa. Diamond FM in conjunction with the Busy Bee will be bringing you live the 2017 edition graduation ceremony of Busy Bee Nursery School. Make a date at Mutare Museum Saturday 2 December 2017 at 10 o'clock hours. Tune in and join in the fun with your favorite DJs Baba Taps and Lampi. Nguwa dziri pana 10 minutes to 1 ndo panengwa dzedu tiri panefenyero yedu ka ye Diamond FM. Tiripo pa live streaming www.diamondfm.co.zw. Munokwanisa zvakare kutibata pa Twitter Diamond 1038 FM. Tinokwanisa zvakare kubatwa pa Facebook page yedu Diamond FM Zim. Number zetu za WhatsApp 078 222 8578. Chakadaro regai ndisimudze kamwe ke dzimbo dza mukoma Nyatsoka. Daka kanonzi iko vana vaMwari. 078 222 8578. Tiri pano panefenyero yedu ye Diamond FM. Chidisiso yechirongwa chedu voimba kumakomo ndiye kuti vaimbi vange vachikwanisa kusangana nevateereri kuburikidza kane chino chikamo chechirongwa. Chirongwa chinosanganisa vaimbi pamwechete nevateereri. Zvakadaro ndichimirira kakusimudza kano kambore gai ndimutarisawo zvakare ndiremekedze katsamba dziri kutumirwa nevateereri. Tioneka zvavari kutipa takatarisana nemuimbi watakoka nhasi unoyu muchirongwa voimba kumakomo. Mukomba vanogona
ngavarambe vakadaro. Ndinoda kuhanzi kukwatambisa hama dzangu haisi nguva yekutambisa. Tinotenda nayo tsamba mukoma Takudzwa vanogona ndini witness marange parowa pakadi parowa witi. Tinotenda kane feedback yavo. Ai Mutape Blazi vanogona ngavarambe vakadaro. Martha Nyamatsanza pazumbani pakadi pazumbani. Tinotenda kane kunzwa feedback kubva kwauri mudiwa mutereri. Feedback yamunotipa yakatikoshera inobatsira kavaimbi vedu. Makadi vamushamarari ndinofara wakadi kwa mutereri. Anogona Mwari ngavarambe vainai. Ndinokumbira kwasa murume wangu Gerald Mushowe. Vanoda kukwazisa haisi nguva yekwaziso mudikani inguva yechirongwa voimba kumakomo. Asi chakadaro ndinotenda mukoma ava vane makore mangani? Ndine 24. Tinotenda mukoma kulifa munofunga mabatsirikana. Ndini Everson kuchafani mukoma ava vanogona ngavapfurire mberi. Ndinotenda kanayo tsamba. Ndinewo zvakare tsamba panapa muri kutifadza nedzimbo dzenyu idzo rambai makadaro. Ndini Monica pama paipi. Tinotenda kuri sei kumapaipi. Rega nitariso zvakare ma WhatsApp messages ari pano ndakandikutarisa kama SMS. Mukomana uyu anogona Mwari ngavarambe vakadaro vachimuedzera zvekuimba. Ndini maipi Gopito Padora munyanduki pamugodhi apo ari masora sevasidhuna ndaswera zvakanaka. Ndinewo zvakare tsamba makadi vasidhuna ndinofara. Yini ndinoti anogona Emmanuel ako kakanyanya sando dzake poshia cylinder kudanga mvura pasheni pachitubu. Chivimbo changu kuti muri kutibata zvakanaka uye chino chikamu chechirongwa chiriko kuitirai zvakanaka. Chirongwa voimba kumakomo. Chirongwa chatinokupai nechidisiso. Mukoma Nyatsoka manzwi emungada kupa kuvatereri. Takatarisana nefeedback yamuri kuwana. Takatarisana nekuti ukaitawo product yako ukanzwawo feedback zvinokuitirawo zvakanaka. Sure. Ndrongotenda vatereri nekurudziro nekuti dzimwe nguva zvinorema kana uchingoita zvinhu pasina vanhu vanokomenta, especially vanosupporta vachitaura zvakanaka about zvatiri chiita. So Mwari ngakuitirei zvakanaka. Muri kuzvinzwira vadikani vatereri. Tirimo mukati mechirongwa chinonzi chovoimba kumakomo. Disiso yechirongwa ndeyekuti vaimbi vanga vachisangana kane vatereri uye vatereri vanga vachikwanisa kusangana nevaimbi kuburikidza nechino chikamu chechirongwa uye kunzwawo mashoko uye kurudziro yenyu uye maonero amunoita dzimbo dzavo kuti pavanosodzoka zvakare vanga vachitigadzira zvimwe product yakakura uye atisimukirei. Ungave une mudikani here, hama kana shamwari yaunotsvaka. Diamond FM inokupa mukana wekushambadza pachirongwa reunion chinoitwa musi weSondo wega wega nenguva dza8 kwabata 9 mangwanani. Tumira tsamba panhamba dzinoti 0718 830 830 kana kusiya chiziviso pamanika post reception. Reunion, kubatanidza hama neshamwari pamwepo. Diamond FM 103.8. It's got to be your best friend. Shine bright like a diamond. Top of the range entertainment. Shine bright like a diamond. On Mutare's own and only radio station. Shine bright like a diamond. Diamond FM. Shine bright like a diamond. The biggest, the greatest, the strongest, the brightest, the loudest, simply the best in the East. It's Diamond FM, rocking Mutare and the world. Don't walk on the venue, want to put up in on. Love on Tosiva, Team Tapesi. Don't walk on the venue, can't you okay? Love on Tosiva, it's totally coming. What on moyo wangu, ukaupeka, padera dera munenga lechino. Christopher Sidunaka kugona kwako akiti woye Royal Trumpet yati unobati dhibanisa na marure. Always on top of the game. Diamond FM.
Oh, man. Are you okay? What does it look like? Come on, that's stupid. You're gonna be all right. No, let me stay here. Here. A healthy lifestyle is everyone's dream. Because we value your health and we cherish a healthy nation, that's Monica Post and Diamond FM presents to you an opportunity to pursue your health goals. It will be a Family Wellness Day on the 2nd of December 2017 as we uphold family values and advocate for solid and happy families. Therefore, we invite you to participate in the 5-kilometer fun walk and Zumba from Manicaland Motoring Club at 6 a.m. Take your body to task, push yourself to fitness, lots of fun and games and prizes to be won. Advertisers, grab the opportunity and get exhibition space, print and radio advertising space available for unbelievably low rates. For more information, call Spindiwe on 0773-216-457 or Peter on 0774-029-953. Manika Post is not just news, but hot news from the East. Semwana wa mwari handingavume kushandurwa nenyika ondaramba. Takudzwa, Bruce, Shalex, Iesadi, Victor, Ande, yeah. Dasangana navo hanzi siyana nazo shekuchechi unopenga nazo. I'm forever in Christ. Daramba zenyika ini semwana wa mari handingavume kushandurwa nenyika ondaramba sevana vamwari ngatisavume kushandurwa nenyika tiri vana vamwari. Mwana wa mwari takurarama nenyasha mukada kunetsa neni nanchambo wanze ukasha chero mukapfeka padikise murodhi nanchambo cheuka kucheukira ikoko ndikazoita munyu semukadzi wa Loti kuchechi ndakuyenda chero bhebhakati asikuya.